Social media is buzzing with the reactions to glaring typo on Lupane State University's graduation program, where the word university was mistakenly printed as university. Sandambi namashoko anobuda anoshamisa vanhu vari kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe adzikisirwa zvakanyanyisa kuLupane State University panoonekwa kuti aiwa the handbook was totally wrongly printed. Zvauya zvikanyadzisa mutungamiri wenyika. Sandambi namashoko anobuda nyika panapa kuba subscribe like turn on bell icon. Sisi muri kuona mu picture muri kuona panze Lupane State pefana panze university pamuda panyo panze university panapa kumna mzimu anobuda nyara vachiti this is not a blunder occurred at the Lupane State University's 15th graduation ceremony presided over the President Mnangagwa, who serves as Chancellor of the University. The error found on the cover of the official graduation handbook has sparked criticism, with the many questioning how such an oversight could pass through the institution's communications department, reportedly staffed with IT and communications professionals. The team failed to catch the mistake before going to print, an oversight that has raised eyebrows about the proofreading standards. Mashoko anobuda nyika panapa nevakomana vemuZimbabwe vachiti zvanyadzisa mutungamiri wenyika zvakanyanyisa kuona kuti aiwa the handbook yakapasa through the IT nevakomana vemedia. They failed to spot this mistake. Zvauya zvikadzikisira mutungamiri wenyika anozikanwa kuti aiwa is the Chancellor of Universities, achionekwa kuti he is now presiding over the graduation ceremony, pachionekwa kuti the handbook ine mistake anosvodesa kudai. Tudze mafungiro enyu kuti kudai pamusoro pechitiko ichi. Nakume section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.